Whitney Chivayo scandal divides ZANU-PF. Hatuna kumbira zvakanaka muri Zimbabwe. Ndadzoka zvekare nhasi kwamuri uri musi wechipiri 18 June 2024. Nyaya yandiri kuuya nayo panapa ndiri kusangana nayo iri kutenderera mumabepa nhau iri kunzi scandal yakaitwa naChivayo iri kuseparata kana kuti iri kudivhaidha bato reZANU-PF kureva kune vanhu vakawanda vanofevherawo zvakanga zvakuitwa naWhitney Chivayo, kwozoitawo vamwe vasiri kuwirirana nazvo. Saka pakudaro ipapa vanhu vanenge vakutanga kuclashana vachibudisa mafacts nenyaya yekuti aiwa but chii chakanyanya kushata pane zvakaita chii aita sei. Vamwe vanenge vachidefenda naye vachiti aiwa maaudios aya haasi ake, vamwe vachiti maaudios aya ndeake, asiwo vanhu vakawanda pakatanga kubuda nyaya dzakawanda panapa. Ininiwo ndakatodzifambirawo pachinzi artificial intelligence iya ndo inenge yashandiswa inochinja voice robva rabuda richigadzirwa. Ndikati ndine chikumbiro kana pane anokwanisa ombotranslaterowo pakanzi iwewe mupofu une dzungu risingaite unongopa translator uchiti chii you have the this that doesn't do. Unenge uchipati chipa chobva chazokwanisa kupika kutranslata kusakushona kozi chinja ichi hachina kugadzirwa muZimbabwe chinonzi AI chacho ichocho hachisi chemuZimbabwe munomu, chinenge chakagadzirwa ikoko. But anyway, muri Zimbabwe nyaya ndikusangana panapa ZANU-PF is reportedly divided on how to react to scandal involving Whitney Chivayo, ex-convict who has been dishing out cash and expensive cars to selected people in the country. Weeks after Chivayo appeared in public with President Emmerson Mnangagwa during several state functions, audio recordings have surfaced on the businessman claiming that Mnangagwa and other senior government officials were in his pockets. Chivayo claimed Mnangagwa considers him as a son and that he was using his relationship with the president to enrich himself. Nyaya makazoona paipa kuti youth league yacho yakubudikirawo imwe iri kutaurawo zvayo nyaya dzayo, iri kutaura kuti iwe Chivayo zvauri kuita tinokuappreciata nekupa vanhu mota cause unenge uchichinja malife evamwe vanhu, but nyaya yatiri kutadza kuwirirana newe Chivayo inyaya yekuti iwewe uri kuda kuzobudikira wakuda kunosanganisa wakubatanidzira mazita uchitaura zita rapresident wavo. Ndo pakanetsa nyaya yaChivayo chiti zvimwe zvese unotaura but pakuzoti achinobatanzira mazita ndo nyaya yakanetsa ipapo muri Zimbabwe. But anyway, ameno munoionawo sei nyaya yacho. Inini ndangodarikawo nepapo kuti tingoonesana zvimwe zvezvinhu zviri kuitika tichingopanana maupdates.